Nasipenda ngane topic iri very important. Topic yezo kujigiswa ne kujikisana. I topic iri very very delicate, but dichai bata nema engwa kasiana siana. And this is the thing I'm going to do. Here's no gene of 4 or 5. She no consider out which is way. Teach not out which is way. Number one, Kurora moon Mukadzi. Dutar Varome, Kurora Mukadzi. Usina Shaunomudira. I can explain later. Kana shurora mkazi iva ni list vana ndi seka njiti ni list 1 to 20 ndoda mkazi anodai ndoda mkazi anodai ndoda mkazi anodai ndoda mkazi anodai andili mkazi anodai andili mkazi anodai ukona chingorora mkazi nokuti ane magaro nemazamu I recipe yokujikiswa how to explain zvino karora munhu usingazi unomudirei akakujikisa unongona naye haumbozi kuti unomudirei ona so kuva ne list yezvinhu zvausingarei pamukadzi kunogona kukubetsera kuzati senda kutolerate zvimwe zvadanzi ngadi Dakuda munano ridzangona nokudai indasika ferinkono dakuda munano anodai danomwa anonditi ff kudai indaiti andiroro nomukadzi anonditi derera vamwe veyi ndokusa musingaziti makajikiswa kuti amuna kujikiswa because you don't have before warora munhu hauna chawaimudira chaunodira it's a richer skill yokuti uzati izvi zva beyond zvandakamudira muno izvi izvi zvakuita aunenge akundipinda mumwe why am I tolerating this ndenge ndakajikiswa vamwe venyu chako chako kuti hauna basa nokuti mukadzi wakano disrespect hama dzako that's why uchiona kuti munhu akakuroora anotuka vabereki vako uchingonyemwera so achituka mai vako uchinyemwerera so that's where you will have to use kuti ndakajikiswa here apa handina kujikiswa munhu anotuka mai vangu atuka baba vangu so you have to have zvinhu zvaunoziva zvaunodira munhu tokusara muchidyiswa number two munodyiswa nokuti hamugari pamba I'll explain again chinobva kuti udyiswa nokuti haugari pamba nechekudai so zvinoita easy kumunhu ari kukudyisa kuzanzati vamwe vese vadya kwasara rako sadza youll thank me later iva nehabit yekudya nemudiwa wako sometimes uchichinjanisa ndiro so as jokes I do that a lot ndikangodya uri pedo nenuri mudiwa wangu toshare zvandiri kudya ende ndoruma chero pandaruma navo vandatodya sometimes zvinobetsera kuti mishonga ive neutralized sometimes ngodzidza kuwedzera munyu mufood yako chero ine munyu munyu unoneutralizer kudyiswa sometimes zvongoenda nenyanga yacho nokamba so sometimes ngodaidai munyu so even table yezongosasa munyu so gara ndingosasa munyu mba menyu nemishonga munyu nemishonga zvinoda gezai nemvura yemugungwa sometimes kunonzi kugeza mnyama kuchera mvura chaiye mugungwa wogeza nayo right handisi nganga Number three, chimwe chinokonzera kuti udyiswe abuse. Kana wandotanga kukabvisa mwana wevaridzi, ndo zvinokonzera kuti aiti mama, ndiri kurohwa nemurume. Mama woti, ridi anokurova zvakati every day. Mira chanoona ng'ange kwavanhu, ngitinzwa kuti zvinoita sei. Ng'ange bvati, ai, anoda kudyiswa. Mupei choya chenyu chakazanganiswa nechikarabwa chedhara, nechine chii, neropa rekumwedzi. Mutarisa mushonga uyu, mosasasasa. Modira mvura, mwana unomwa, kana amwa, abuse chapera. Sometimes I pay, sometimes I don't know, and this is anger. Zvandiri kukuudzai zvinhu zvinoitika. Chimwe chinoita kuti futi udyiswe kurega kuita bonde mumba. Ndoza muchizopuwa weti yegudo. But problem ine weti yegudo kuti weti yegudo inoita kuti munhu ahure. Saka kumwe kudyiswa kwamaita varume venyu hakuvastopi kuhura. Vanongorega kuhura vari pamuri. As soon as waenda, votohura. Ende varume vachona vanenge vatozungaira. Saka nazungaira haachazivi zvirwere. Unongorova nyoro. Varume vakadyiswa ndo vazhinji vanouya nesiki mumba. Chokwadi ichocho. Saka kune mwe ari kupulana kudyisa vakadzi. Varume. Zivai ichocho chinhu. Kudyisa hakuselekti kuti kana wadya apa. Kune mamwe marudzi asingadyisike. Inini personally ndakadoona hangu inini sometimes handirambi ndakadyiswa vanhu vanodyisa they try but kune zvinoitika zvandakatoona sometimes ndiro chaicho chanogona kungodonha uchindipa so kudone pa sadza kuwira pasi zvafumuka ndononga ndichidya handizvindi affect and if you speak kuvanhu vandakambodana navo vanokuudzai izvo zviri very common handisi kutombojoka
handiramba ndinodyiswa ndinodyisika but handizika nazvishanda so kana uine list manje uchiti handidi mukadzi anoda handidi mukadzi andai ukaona waungotolerera zvinhu ha naivedu mukadzi wangu zvarova iuyu mai vangu ndakangotarira handina kana mbokwadziwa ndakadyiswa another thing chandoda kuti kudze kudyisa kuno expire hausanomboona kuti ndinogara nemunhu wozotarisa kuti ndandakagara nemunhu all this time chii zvaexpire so kune nguva anodyisa ah man pane pazvinoexpire kudyisa kwakafanana nevaccine kune mama vaccine ekuti ukati juu zvinoita permanent kunewo mavaccine amuri kubayiwa zvino unonzi jaw wazonzi kudzoka after 3 weeks so vamwe venhu vanokudyisai jaw but panodiwa dose yekudzoka after a few weeks havachadzokeri saka waona murume adzokera pamahabits ake akudhara ende kumwe kudyisa kunoita murume wangu zongaira so pazere vanhu anongovata murume aigona ngari intelligent munhu aiita malive achiita malive achiita malive dzimwe nguva anongozungaira so kudyisa kuroya tobvapo tosumuka toti chiita takutaura zvei muri kudyiswa sei shamwari ukaona usingadye nechikafu nemukadzi wako dzidza kuva nesoulmate kana nesoulmate yako unomugara apa bebi ugara pagumbo muchidya mese so chikafu chaabika iye chimutarisa mazizo kana achitsenga ona dzimwe dzenguva unodoona fesi yemukadzi wacho kusema chikafu kuenda uchisema chikafu chawandibikira bebi indiri kunakirwa nacho iwo manje think fast nengu uchizoti aiwa pane zvakaiswa give you more oh ruma oh let's eat tarisa kuti ari kumedza here chimutarisa kuti ari kumedza here chimupa chimwe futi unomuona madyiro acho kuti bozimwe nguva anenge akapara nzara dzake anoisa nzara dzavo oisa nezvemukati neropa rekumwedza saka kusema ikoko kunokuita kuti uzive kuti ohoho ndandakadyiswa panapa ende usually kana munhu achida kukudyisa munhu anokudyisa mirai ndikudzei munhu anokudyisa munhu asiri weligi yako kana kuti munhu akuona ndakusiyiwa saka zvizive izvozvozvo rega kuroora munhu asiri weligi yako unodyiswa vanhu vaya vanoti ai ndongocompromise you need to compromise vakadzi vanoti ai ndongocompromisa ndomutora angu asiri perfect vanhu vanoziva kuti pamberi apa vachakudyisa kuti uite perfect ndomudangu achingona vachakubhawa asi zvekuita kubhawa ndi dzidza zvinovekwa nemunhu wako dzidza usaka uroora munhu mumbozi naiwe chii chausingafariri musiri kure nokuroorana iwo kamunzwa achiti handifariri murume asingafariri kumwe iwe usingakufariri chirega siya nekundo panobva kudyiswa ipapa munhu akuda kukuchinja pakuda kuchinja patna ndo kudyisa kuita seko kuchinja behavior yepatna yako tokunonzi kudyisa through magic through zvizwa zvishando unfortunately one thing chandoda kungoti ndikuudzei vanhurume nevanhukadzi especially varume tokuti the good thing is zvinhu zvacho zviri kudyiswa zvizhinji zvacho hazvishande asi kune vane zvinoshanda tigare takazviziva but majority yezvavanenge vachitidyisa zvizhinji zvacho hazvishande and vari kubhadhara mari dzakawanda toona so dzimwe dzenguvawo so ingosvikawo so kana ndiro dzakazara mombodya randomly chikafu chakaiswa mberi kwakungochinjanisa ndiro so chingoendisa I do that a lot wopa mwana wake trust me unogona kuona kuti hei musama mwana hai musamupaisa mwana agochema mam give me I want this iwo gara wakatarisa listen guys ndiri kutokuudza chinjanisai ndiro idyai nevadiwa wenyu iyai unosvika na 2 AM wava ndo zvinoita kuti mudyiswa because chikafu chakangosara 1 oven ndochongoiswa poison choiswa zvese even poison chaiyo chaiyo vanhu vanoura nepoison vanhu vari so predictable iyi ndo ndiro yadhedhi unoita ndiro yadhedhi uri bhose reyo idya chero mundiro yemwana iyeyo ndoona oyi ndo ndiro yadhedhi musabata sadza radhedhi imi vana vangu yaitidye iva nerelationship nevana vako zvazvo kuti mukadzi anozoza zvandadyisa vana vangu ropa rakumwedzi hambofi akachiita chii chokuzvipa but munodya muri mega oh nyama yekoti ndo yadhedhi nyama yachidya cheuku ndo chadhedhi aha pachidya ndopozorwa mupfuwira wewe easy you making it easy for vanhu kukudyisa nekukara kwenyu be unpredictable vanhu vari unpredictable ndo vanhu vasingadyisike manje muri mukadzi anouya akagadzirira kudairiwo but no nastrudya take away love hey kids weare not eating today ndandatobika no
tazopa vamwe vanotambura nhasiudya nevana vangu take away pizza or what maimbotandebvu dzangu muri kunzwisa zvandiri kutaura here. This is wisdom I'm giving you. Chinopa kuti udyisiwe kazhinji kacho inyaya yekuti you are now drifting apart from mudiwa wako because mudiwa wako kana uchiita zvinhu zvese naye anguve kukudyisa newanepi. Pane vane shaviro kuroya of course vanokudyisa but unodyisa munhu anoswera newe munhu ari kutsidza zvakanaka kana munhu ari kuti hande shopping together paunorega kuenda naye kushopping uchini chambonoshopa ndege ipapo ndopanosara pachibata kubata misho ndeyekuisa salt shake yadedi iyo salt shake yaikuvhura kudai una une zvinhu zvakaita popfupfu mukati zvakazangana nesalt yako ahii uri kudyiswa shamwari muri kundinzwisisa. I hope ndabetsera vanhu vakawanda panapa. Toenda pakudyisa kwachona half the time zvo zvamunopiwa even nenganga dzachona nanga dzaisho dzati hazvishande. Chinoitika ndechekuti icoincidence right the fact yokuti ndakakupfimba iwo it shows that ndinotori nelove. Unondidyisa usingazivi love yangu iri papercentage ipi gara uchiziya percentage yelove yako kumunhu waurudana naye indogara chibvunza out of 100 tirudana nazvo kaita sei nhai bebi. And usually they go 90 nyangu achikunyebera dzidza kuziva kuti ndadanana nemunhu anondida kana munhu andoda kana kuti munhu atodanana zvino 3 unokwanisa kudanana nemunhu unoda unokwanisa kudanana nemunhu anokuda iwe usingamude then wozodanana nemunhu anodanana newe saka vamwe venyu muri kurora munhu wamunoda iye asingakudei then munhu wamunoda anobva kudyisa iye kana vice versa so you need to know kuti munhu andirikudana naye uyu munhu andirikudana naye ndirikudanana kana ndini ndiri kumuda. That's why before you marry somebody tarisa kuti vanhu muri kudanana here kuti ndiwono muda kana uri murume ukaona uri wono muda unogona kudyiswa. Kudyiswa kuti kundikupusise munhu anokuda usabata usaona kuti hauchadiwa. So kune munhu anogona kukudyisira reason ndinombokuudza mareason nandofungira ndakuudza mamwe four mamwe mareason why munhu achikudyisa. Kune kudyisa munhu kuti apuse zvaizvo kuti chikomba chinouya pamba so ukuti hasarai zvakanaka ndichamboenda kubasa unochengete mukadzi wangu iwe ndombero takure mukadzi wangu unomusiya munhu anokukwirira mukadzi yes kune kudyisa kwakadero kwokuti munhu wese anengachiziva kuti mukadzi wako ari kukwirirwa nanhingi iwe ndiwe gani kuchingonzwisisa yaimupike mukadzi wangu handidi vakawanda vanhu andoziva inini vakuti anoti mukadzi wangu akwire mota yaanybody kusara kwemota yanhingi iye nhingi wachari andokwira mukadzi wake ndoona imi munoiti trust isu stechi kuti kudyiswa imwe yaunoti trust iyoyo you need to trust andirori munhu asinga trusted you are saying kumunhu ndabvuma kuti wandidyisa. If you can't trust yourself if you can't trust yourself why would you trust somebody? Why would you trust somebody if you can't trust yourself? So like wanonga nesichingondifonera right so so ndona uiripo here ndaenda kuti kudii mwana wangu arifonera ndine vana vangu ari upstairs my bedroom awo arifonera sorry about that chii chimwe chanda chida kutaura vatondikanganisa. So munodyiswa sei right hedzino nzira dzamunodyiswa nadzo kana wakuda kudyiswa zviri nani udyiswe nekuti uri romantic wokuzorera pamunyatso vamwe venyu munodyiswa muchikafu which is majority but vamwe munodyiswa kwamunoda kudya ikoko. So if you're predictable kuti awe kana atanga bonda ndanga ndinanzwa apa andinanzwa apa rega ndimudyisa ende iva nesystem yokuti dzimwe nguva wamunanzwa ipapo womukisa straight away vamwe venyu makaguma kukisa vakadzi venyu kudhara zvazvo kuti ndokusara muchidyisa bhozi azai zvangoenda muromo mako zvatozoita uchatozongoro so pota uchi wambomukisa apo womukisa apo deep chai chai unoona behavior yemunhu muromo mangu hamusi kunwa patiri kufinyamisa kumeso kana chikukisa is because wadya zvakaikwa mushonga murinzwisisa. So ukava very predictable mulove unodyisika easy handisi kuti vanhu asiri predictable hamudyisike but it's better because
uno dzimwe nguva chinga tochadya uko iwe atange ramba unogeza bebe anotogeza unoona mna chiramba unogeza so ndageza ndandageza ini ndauya ndageza ini because zvaabva akazora ipapo zvese zvaenda nemvura uona munhu aramba kurara newe zvino iwe unongoti chero asina kugeza unowira ndopaunoona zvakazogwa be clean iyi wisdom yandiri kuudzai be clean iva nesisive kutinoti tatange tageza unogeza zvimwe zvinhu zvakawanda shamwari usingazive therefore unenge akuzati baba vanonetsa ndikazora mushonga waya sekuruka mari yandakabhata because nganga dzochaja mari chinu saka iwo kati azora mulotion muya muya and usava nemafuta anonzi ndiadedi ndiadedi kudi zorai mafuta akafanana mese mamwe mafuta enyari izi anongonzi bapapa uiswa wapupfuka pauda zvazanganiswa kusaidi kwaunovata rega kuva nesaidi raunotisaidi randovata unoisigwa pauda paunovata pilo chinjanisa zvinhu mukadzi wako you is a soulmate do things chinjanisa zvinhu zvandiri kudzai wisdom iyi listen vanhurume munodyiswa kwete zvokutamba ende vanhurume tiri kudya probably right now ndakadyiswa ka 15-16 the more you hang around vakadzi the more uchidyiswa and trust me kudyiswa kuriko ende kuriko luck riripo ndokuti zvimwe zvacho hazvishande right now vakadzi vakatera live yangu vanondozoti my way mukomana uyu adzoka futi mukomana uyu tichamurova cheto vaya vanoziva ndiri kutaura chokwadi okay let me tell you this mukadzi womo munhu anouya baba wakwangu shamwari varinitengera Range Rover komunombozvita sei vokwangu havambodero ndo zvinoita vakadzika makambovapa here izvi ndakambopa kuna vamwe sekuru ndunge varikuno ndida ngota zvakanda tinozonzi choroya really anogona kunge asina kuzvitora serious akadi ndangosangana vakangondipa uropa rekumwedzi vakarisanganisa nehope vaasamahope nobvatora uyu handisi kuti zvinoshanda zvangu but kuruma ngakabva ngotanga vanitengera trust me ukazviita right now mangwana masikati munhu iye waunoti haroiye wogere naye idea yarotoitora arinogera kachwa chake unodidi oisa mhopfu unodidi anoita because hakuna asingade chakanaka zvakafanana nekudai so ukauya iwe uchiti ndakawina lottery last week chii chakaita ndakageza nemvura yemugungwa ndageza nemvura yemugungwa ndobva ndatora choya changu ndikaisa musadza remurume wangu ndobva ndahwina 1 million do you know how many people vanonotora ma1 million vanoda kunohwina 1 million muri kuzvinzwisisa saka kana uri murelationship you are potentially pedo nokudyiswa until watoita zvinhu zvandotaura izvi mudiwa wako ngaashaye reason yekukudyisa naimi munoita bonde stereck murume wangu anoita bonde neni daily achida haaburuke ndisinaonakirwa really makamuiteiko hausatombozvinzwa makamuiteko ivo vakadzi vachona vakaona vachikuda stereck vanoti mungati wakavadyisa aindofunga kandidyisa hausatombodai nomwe munhu anoti aindofunga nhenga kandidyisa ini be very very careful nevanhu vanotaura mutauriro iyoyo ndivo vadyisi vacho waziva sei kuti kudyisa ndokuita kuti munhu adiwe seizvozvo vamwe vanhu vanenge vachingori lovable kune vanhu vanoziva rudo kungoziya treatment yekupa mukadzi kungoziya how to love her it's so simple kuda munhu zvokuti afunge kuti wamudyisa it's so simple mupe value murespecte vana vake love her children senge vana vasingomadza vari so easy inzwa ika boys handisi kunyepera vane single mother vari so easy kudanana navo and to make them think shaunenge wakandidyisa just give them love vanhu ava vasi kuwana love vazhinji vacho vana single mother vamwe vacho vabereki varume vavarova vatombochengete vana kutenga t-shirt ye-$24.99 mujd sport kana something for mwana wake kumwana achirova mwana wake sogopopota usarova mwana wangu kana iwevo tell them vanhukadzi kana vari onesa kudzati murume akadero havamukangani kuwana mwana acho achitamba achichema so tarisa kana ukapinda mushopu kana pana single mother akanakanaka ane mwana aruti mam buy me this iwobva vabvunza kuti how much is this $24.99 okay come I'll buy you vamwe vana single mother vanotonyara no don't buy Leon no I don't encourage you to buy from stranger but that way wosvika mutengera haumuzive and I don't ask for number singambo asking number yamaivavo
murume wavo cheche womumba haasi kuvatengera. Vamwe venyu dzasova vakadzenyu achitohura because the moment anopinda mushop so anosangana nestranger ndiri kuzvishopera ndomuona achishorebwa ne$5 ndobva aiwa torai 10 keep change. Anotanga kutarisa top from bottom achi that moment anenge achikutarisa top to bottom kudai ari kuzvikombeya nemurume achi what's so special nemurume uyu wangu murume anovatane ina achinditsamhira achinditsamhira achindiridzira ngonono haasi kunditengera but this guy handimuzive and he actually is so handsome and akatochena what does he do naye munonza akasakubvunza ndimani anodzoka futi mushopi mao next week ne next week but anotanga kufarira vamwe vakadzenyama ndofarira Debenhams kuda kunosangana nemunhu wavakambosangana naye kudhara akangovaita surprise akada listen guys vanhukadzi vanoda attention nemafavors I always say this. Attention nemafavors to attention to dikidiki ndo dzinoita kuti muhurigwe itoto iwisdom andiri kukudzai muri kuhurirwa nokuti pangoita ka little attention muri kudyiswa nokuti muri kurega sekuru ndonge chi ndinoti ndikabeamurume wangu ambobvunzi tichi aiwa mano rondinyanga dzainda vanoise downstairs mukadzi aruda attention. Therefore, unobudzwa no kamparo pare kumwedzi rakazanganiswa nematomatisi wodini dini dini wozanganisa nemuso wedzvinyu anobva kupa attention muso wedzvinyu unopa attention pachi iwo uchiti ukadambuka uchitamba tamba uchitamba tamba uchindauko muso wedzvinyu uno urimbo ndohwandikado ndovaitidyisa vanhu urimbo unonamatira obva anamatira pauri tiri kuzviroyesa tisu varume tisu tiri kuzvidyisisa. Dzimwe ngano dzatinodyiswa nokuti wanyima mukadzi $5 asi iwo amahura ari kunzwa ukoko anotidyisa bos tiri kumanyima $5 kana wadaita smalls ita smalls yaunoachivha kati yauno smalls yezera rako rega kutsvaka smalls inoda mari wosinamba ndo zvinopa kuti mudyise izvozvo uona munhu akuye nepeyese so uchiwe wadyiswa uchinda nepeyese kunopa smalls. Because watora smalls isire kwa caliber yako tsvaka smalls ema 10 pounds danana nemunhu wezera rako rikaudana nemunhu anoda kuzvinhu zviri expensive ndozvinopa kuti mudyise izvozvo wozodyiswa sei peya yako yanga ifanga kuenda kuvana woona yese iri kuenda kumunhuye uri kumutengera wakatora hure risiri resaizi yako kuhura hakurambidzwa sedanana neeji yako nesaizi yako caliber yako zvinoendera nehomo yako rega kuita vakadzi 2 kana usingava afordi vakadzi 2 masmalls 2-3 vanoda munhu ane mota uchidriva from point A to zvebhazi zvinoda 1 stika kumukadzi 1 so kana uri webhazi ita mukadzi wako 1 zvako chingokwira bhazi rako chinda ikoko andiona vamwe vei murodana nevanhu vane marange rover imuri musina marange rover chona haisi level rako upezira kutora mari yevana yemabenefits nayo kuhure hure ropeza kuti yakashota unopezira kutora loan nayo kuhure vamwe vana negambling problem vakatanga gambling problem vachida kusetisa manits ndindikahwina 1 million ndigotengera mukadzi hauhwine 1 million ukaivinga uchiita zvemusoro iyoyo unde uchingohwina dollar kana kudoluza muri kundinzwisisa kuhura nemunhu asiri wesaizi yako kunoita kuti udyiswe futi kutsvaka munhu asiri wekaliba yako kunoita kuti udyiswe futi andiona yes nemo vakadzi munodyiswa futi munhu anouya odana newe yakapracha iyori high class achida kuti zvinhu zvako zvese zvipinde muzita make unodyiswa nemurume iwe tiri kunzwanana so I hope ndakubetserai vanhu imimi vana musoro pangu nhau yandotaura nhau iri genuine kudyiswa kuriko ende kudyiswa sometimes tisu tinokonzera ndiwo samari enda kudzai tinozvidyisisa tisu nekuroora vanhu vatisingadani navo ukaroora soulmate yako anokudyisa chiti kudyisa chiimuchiita zvinhu zvechese mese anoda kutsvakira mufuwiro wekuti umukangamwe maybe because how can you dyisa me indichiita zvese newe pepi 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 ndawana mari maaccount what do we do tosavha mari what do we need a holiday hey sweet anokudyisa chii kuwesta mari achienda kun'anga iwe uchimuitira zvese ndiwo panobva kudyisa ndipo kuti iwe unotanga kutowana mari auchavainayo kumba vanhu vakushotegwa nemari mumba kudyiswa kunouya panotanga kunobvunza vanhu vepanext door nai vadiwe murume wangu achavei kumba mambomuonawo here aabve kubhawa chiiko anenge angotenderedzwa nevasikana ha ndoita sei kuna vamwe gogo namba dzavo ndedzidzidzi tinozvidyisa nokuroora vanhu vatisingade tinozvidyisa nokuroora vanhu nekuda kuusa vana vevanhu
unotora mwana wevanhu usingade uda ngomupinza mumba iwongomuchengeta mumba by force usingamude hanyadzo zvati haumude ndopano kudyisa kuti uchimuda ka kana uona usingadaiki zvandirikutaura izvi guys there is something wrong with you. This advice is very, very, very good advice. Even a list. Remun. Resha unoda nezvausingade. List. Taiwa, ine mukadzine. You will use that list as a scale. Ndakati handidi mukadzano. Kupera pangogara pachimuwadoro sei. And handina kana voice. Why ndisina voice? Kusi ndisina voice pana munde munhu akati handidi doro pana. Kin, kin, kin. Wakadyiswa. You know, if you don't know where you're going, you end up anywhere. Unga kuzasa setu arasika yozinga zikwa rugenda. Murugenda pe hakuna kwa ndukenda. Hauna kurasika, undo kurasika se yozinga zikwa rugenda. Muna arasika munano zikwa rugenda. Uruda ende mblenda shan, shan, but kwa ndukenda kwa kuluwa kweru, oh arasika. Parika nojit, andi zikwa ndukenda. Urugenda pe, andri mzimbabwe. Urugenda pe, I don't know. So unozasa setu arasika kana usinga zikwa rugenda. Get a partner wa unoziya kwa uruke nda nae. Ukawone uchi ndoda partner njandi tiramwana. Unu una a. Warura ni muna ane eite asinga chadika na wana. Una a. Wadoche mbeza na nae ya doche mbera. Ndo kwanzu kujikiswa yi koko. Why chiti kujikiswa? Aku chinja. Why it has been really beyond what you like. But if you don't know what you want. Wamwene mungu dacheru muna ane mazamu ni trousers. Saka. Aka uya even aka kujikisa aka sakujikisa apana chimwe chaunoda even chimwe zvino kana kaita doorframe ndimude ukaona iwe uchifarana nemagaro mombe ungozvona ha wadova mumba nemunhu asina kana garo you need to ask yourself asina kadliso ke how did they end up here murunza zvandotaura here ukango uchinda samu ukaona wasamu wakausinga kuti how did they end up here ndenge ndarasike no pana zvamandita vane mimi. Ayo, mwenenge mandi dakisa imimi. How did I end up here? And on. So that's the only advice I give you. If you want to know, utoka jikiswa here. Unafangu mungu jizia where you are. What you want in life. So usinga dene zwa unode. If you don't know what you don't like and what you don't want in your house, in your relationship, uri easy kujikisa. Nungu kajiswa uzituwa jikiswa. Plus, ndazo tukana doko waveda ujikiswa. Zidza kujikane mkazu wako. Garai itai family dinner. Mchijika neva na food. Mchijika pakurida. Iwe tike kutu unopakurigwa. Na mkazi. Isai dishiri zare mnyama. Mweza dishiri raka sarasaza. Unachijika pakurida nesipuni yake. Engo ya da kana rapa kubarika siwa raka sundi boko. Otenderezo sundi rao. Kana zimungo mkazi waka pakurida rako. Baby ndo dara kora wanipakurida. Ndiyo simpe. I'm feeling lazy. Ojika rake rapakurida. Minyama yake. Unza, nandifari kujazwa. Ndopa muno jikiswa. Indakazu nilisa. Wano wano jikisa. Let me tell you. Wano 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 jikisa. Muna, aini nandifari chicken. Nasa nisuda uja. Iba nungo kubikira idedi. Listen, this is what I do. I'm a cook. Ndo subikira. Ndika wana usinga jike chicken. Chatabiga tezi. Ndo subikira. Ndo subikira. Dema wokos. Oh, bekandi shambo. Tamba Xbox. Ndo subikira wano jikiswa. Kana munhu akabika zvasingade kudya nene ndobika ndai ndobika zvangu ndekani ndobasa remari tinayo mari yefood food haidhuri kunoko ndopano jikiso. But having said that pane pamwe patinochengetedzwa namwari wedu neve kwenyu vanokuchengetedza zvokuti munhu akakudyisa so dzimwe nguva ndiro inodona so it happened to me in the past 6 months ndiro kudona so brand new ndiro kudona umwe munhu so kudona kudona ndiro kuti paparadadi izere chikafu so chikadeuka so. Kupakura sasa sori nokita imwe staira kubuda chutsi na pa center kudai ndine ma video ndogona kuradza kuradza paka ipa ndona enda zvishande kujigisa kunoshanda kunogona kusashanda namatai muma relationship yenyu namatai dzidzai kunamata munokunda Satan mumba musingana matiwi munozvisiwa. Saka iwo kana uri murelationship mako mune mukadzi wako musati mambonamata. Mambonamata here murutu. Mambo kungonamata tiri kuenda kuchechi kunamata. Mambo zvinamatira here murutu. Iwo wega wakambonamata. Ndosa uchidyiswa. Ndiwana. Kana iwo uchifara vabereki vako ukaroora munhu asingafarira vabereki vake wakuzodyiswa. Because pauchandoda kutumira mari kumusha iye achaenda kunganga kuti mari iri kuperera kumusha kwake ng'ange bet okay. Omwiswe dzvinyu.
Saka nangu wakarora muna nofarwa bereki wake anopa. Okay baby, rekati vatumire tese. You'll thank me later. This is one of the best lives ya mchawana panapa. Any good advice? Thank you so much.